muri yeZimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Ndofunga nezuro makaona hatina kuya pamhepo eka yenge iri nhau yekuvhota. Ndikati kanzo munovhotera pamunoda, ini ndichivhotera pandinoda. Pane chakaipa here? Chokwadi hazvina kuipa siyalibingelela muri yeZimbabwe. Namhlanje ngelinye ilanga libona izolo singazange sabambeka vesilungiselela phela besiyovota lathi. Rangu sitandronze Andrew Neshamba. Elami igama nginguthabiwa Nashikutha. Sengwatse semuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Honguka tati timbouya ka isusu munozviziva kuti hatite zvematongerwo enyika asika tisu vavhoti vacho. Uyezve anenge akutungamira nyika anenge achitungamira isusu. Saka pane pamwe pekuti hatikwanise kuzviseparata from politics. Chatisingagone chete kuita ndechekuti mhanyai neuyu kana kuti mhanyai neuyu, aiwa isu hatisi mapoliticians. Imimi nechemwoyo menyu ndimi munoziva kuti wamunoda ndiani, sandizvo here? Ichokwadi liqiniso lelo muri yeZimbabwe. Thina yithi sivotayo bakhona, akusikho ukuthi siyathatha amasayidi ukuthi thina sihambala laba kodwa thina yithi sivotayo njalo sikhuthaza umuntu wonke ukubana sithemba ukuvotile. And tinotenda zvikuru makavhota murunyararo. Siyabonga kakhulu. Ndozati hana ndo dzaakurova, tiri kungozwa maresults panotoni padai, maresults pakati padai. Liqiniso. Zviriko here izvi? Kuyatholakala sonke sihlezi sevalweni siyesaba ukuthi sibekwazi ukuthi kahle kuzaphumani njengoba sesizwa ama results kwezinye indawo notoni ngaphi kana uya ese tichatana makorokoto. Liqiniso bato renyu riya kana rawina ndokuti makorokoto kana risina kuwina toti nedzoi ndizvozvo zvinowanika kamutambo munowanika wina naluza. Ichokwadi asingeke siwine sonke, kuzamele kube lo one ozanqoba, kube lo yodwa ozadliwa. Asi nawo yatauya nayo isusu ndiye kungoda hedu kunguti tinoongorora oso zvinenge zvichiitika. Vanhu hamuna kuvhota. Chiinai maZimbabweans? Liqiniso lelo ngokukhangela lokunanzelela kwethu muri yeZimbabwe abaningi benu asizange savota. Kwenzakalani muri yeZimbabwe, kuhamba njani? Chirudzii. Kubuhlungu. Ndofunga takaenda hedu nezuro taitenderera. Zuva rovira zvakare tichipinda mabhawa muchiiti ngobvunza wavhota here iwe tione kachigunwe chako. Vachidya kuti ndazobatikana. Ko iwewe ndazobatikana. Ko iwewe ndazobatikana. Saka nyika yese yakabatikana here naye akomana naye abi angu. Chii chaizvo. Nekuti munoona zvinoitika ndezvekuti tikatarisa vanhu vasina kuvhota ndiko zvakare vanhu vani yepu vanoda kugadzirwa nyika nevamwe vanhu ivo vasingagadzire vega. Munoda kuti Neshamba ngaanovhota iye avhota Neshamba awina muvamati kuyuse wawina, ndizvo here? Vakawanda havana kuvhota asi tatadza kuvaudza pakamera nekuti vazhinji vacho ngova kuti maresults hatisi kuziva kuti zvinozofamba sei. Pamwe panozorohwa operation kuti asina kuvhota ndiani tikapinda busy. Saka ndozvavarambira kutaura pakamera asi tapinda mamisha. Ndofunga misha yatafamba yakati one day unogona kuona pamba pane vanhu vanokwana kuita 10 2 vachinzi vavhota. Ko imimi ndaenda ndikaona queue yacho yakareba ndikati ndichazodai ndaona zvakadai. Ini ndakarejistira kuDarwin, ini ndakarejistira kwakunotoni, mari yacho yebhazi kuti tiende kunotoni hadina. Saka vanhu vazhinji ende vamwe vacho vatotaura kuti ndisina kurejista kuvhota. Ndabata muzukuru wangu mumwe ari kwamureva ataura kuti sekuru ndamuti ko muzukuru anga ari sei maelections kanzi vakanovhota. Ndikati ko iwo sei usina kuvhota? Zvikanzi ndanga ndisina kurejista. Izvozvo zvega zvatitaurira zvinhu zvakawandisa, zvatitaurira kuti vanhu hamuna kuvhota. Liqiniso muri yeZimbabwe sike sathi kuhamba ukungena ebantwini lapho esihlala khona esihlangana khona labantu sibuza ukuthi abavotileyo yibaphi. Sikhangela phela leminwe sibona ukuthi abapendiwe abalobufakazi ukutshengisela ukuthi bavotile yibaphi. Besinanzelela ukuthi inengi labantu
alivotanga. Sike sakhuluma lesihlobo labangani sibuza ukuthi endlini abavotileyo bangaki. Kodwa kunanzelela ukuthi ku10 abantu ubuthola mhlawumbe 3 kumbe 4 abavotileyo. Kuyinto ehlukuluzayo ukuthi sibe kwazi ukuthi kuhamba njani ngoba lithi ilizwe lifuna silakhe kodwa alihambi kuyavota. Kanzijika inobakwa nebene wayo. Awasikubaka kawa. Asibene bayo bashona basikwenda kunovota. Zvinoshungurudza zvikuru. Enti mukatarisaka vechidiki mafungiro avo akasiyana nevechikuru. Vechikuru vane patience dzokumira mumaqueues. Vanoti aiwa isi tinomira hedu 10 yangu yekuvhota ichaita sei? Ichakwana. Vechidiki angu tasota zvakutonditora nguva mira ndimbonoita zvakati. Zvatovhara. Ama 2000 avala patience yokuma kumaqueues. Vahle bevele bedinwe bethi hayi angeke ngiqede phela isikhathi sami ngilayinile khonapha iline yangu khona ingachovi behle bechaye phansi bengavota. Kodwa sinanzelela ukuthi abadala asebekhulile bebebekezela besima kumaqueues bethi bona basuki bengavotanga. Chita handinangu ruzivo rwakanyanyisa asi ndanga ndichifungidzira kuti paifanirwa kunge paine system whereby chero kwauri muZimbabwe zita rako rinofanira kungoapia ikoko uchitovhota ipapo. Nekuti inyaya yekuti munhu anonzi wakarejestera kumasvingo nguva yekuvhota yakwana mari dziri kunetsa. Munhu woti kuti ndiende kumasvingo panoda mari kuenda ikoko panoda mari kudzoka. Semi makarejestera Bulawayo ndizvo mamuri muno Marare. Zvinotora kuti zvavharana. Kuzoita vacho vanovhotesa vamwe vacho vakakandwa uko handiziva hangu kuti kudai ndiwo vanovhotesa pamwe pane system inovasevha yakuti vakwanise kungovhota vari kwavari but ndinoona vanhu vakakandwa kwavakarejestera hakusiriko kwavari. Liqiniso lelo muli yeZimbabwe siyafisa ukubana ihulumende nxa isenelisa ukusihlelela ubuhlelo obunjalo obokuthi umuntu uyenelisa ukuvota elapho akhona. Hayikhona ukuthi ngenxa yokuthi mina ngaregistele eBulawayo somele ngigade ibhasi ngiyevote eBulawayo. Zona lezi ezinye izinto ezenza ngicine ndinwa ngoba ngicabanga ukuthi $15 enza ithatha ngigada siya eBulawayo kube kunzima ilizwe lenzima imali ayitholakala. Sathi tatanga yedu kutarisa isu vatorwe nawo ndiri mugokwe ndiri kukavha kuti ma-elections ari kufamba sei indakaregistera muHarare zvatovharana futi ninge zvatoenda. Saka which means number hombe yevanhu ndisingatarise vanhu venungwa nezuro mumabhawa mataipinda chiti maenda here kunovhota vachiti aiwa hatina ina handina ndangoona queue yacho yabva yandipedza simba ndikatekedza ndimbodzoka ndimborowa 1 or 2 ndatozoona kuti hakuzowestira nguva kuenda kunoita sei kunovhota. Vamwewo ndovangu vachitaura kuti hapana tinoda pakati pavo vanhu vacho vese. Handinozvinzwisisa sarudzo dziri triki pari triki. Haungati munhu enda unovhota munhu usingadi kana kutorova futi kuti munhu vhota hazviitezvi nekuti kana asimo mumwoyo menyu mimi musimo mumwoyo make hapana. Saka unotoona kuti timu riripo hapana ndiri kufarira saka zvina ndisiyane nazvo ndigare zvangu ndichirova mapaini zangu zvangu. Maresults acho yati tichauya tongotaurawo zvatinofungawo about the outcome asi vedwe ngatitambirei zvinenge zvabuda musarudzo kurovana kwete. Siyalikhuthaza muli yeZimbabwe ukubana okuzabuya khonoku siyalicelisisa ukubana siyamukele nini okuzabuya ukuchayana ukulimazana akusoze kutshintshe lutho. Kuyasokuyikho kuyasokukhona kuyamele sikuyamukele siqhubekele phambili ngempilo. Ndinovimba vese vachanzwa zvavachanzwa vachazvitambira nekuti zvokuzopedzisira takunzi Zimbabwe vanhu vakupondana, Zimbabwe vanhu vakutemana. Aiwa Zimbabwe tinoiziva iri nyika ine runyararo. Ukapondwa iwe uri subscribe eDrewmas Media toita sei tinenge tarasikirwa zvikuru hazvifambi. Saka tinokudai mese raramai vhotai. Nyaya yekusavhota ndo yatanga tangoti timbouya hedu tikurukure tionesane kakuti dzimwe nguva
vanhu munozotsvaga kuti nhata dzabva nepi uchirara nembwa mumagumbezi. Unoda kuti iwo unoda iwo ahwine, iwo wacho hauna kuvhota. Problem is us. Ozoti takabiridzirwa dzimwe nguva mumwe wako achasiyiwa navanhu tu chete waunoda. Iwe vhoti yako una kuenda unoisa. You see? Kuda kuti dai wakaenda kunovhota dzimwe nguva zvaifamba zvakanaka. Every vote counts. Zvisinei tangoda hedu kuti titaure pamusoro pemaonero atakaita the voting process. Asi tichauya zvakare tichikupaiwo maonero edu. Hatisi kuzoanaunza kuti hawina ndinhingi zvazodai kana kuti ana nhingi vari kuti zvakati aiwa ikoko hakusi kwedu. Isu chatinongotarisa ndechekuti ahwina ndiani, uyezve tomuti makorokoto. Uyezve kana mapinda muhofisi menyumo vachahwina vacho mukaona neshamba asvika mumutambirika kuti uzongowanza mabouncer security hamuchadiwo kuti ndikuti makorokoto kuitawo here ikoko. Siyakhuthaza muli eZimbabwe ukuba nayi siqhubekeni ngokuthula. Sizaphenduka njalo nxa ama-results esebuyile. Thina kuphela ukuthi asozi-announce ukuthi owinileyo odliweyo mbani, kodwa yena lo ozabe ewinile siyabe simhalalisela. Ayikhona ukuthi sungenile esikhundleni nxa latha we-Drewmas media sesifuna ukusondela kuwe ubususichaya ngomzimba. Uyezve chandoda kukuzisa inzo ndichekuti ndine bhuru kuuprazi uku. Ndoda kunopa anenge awina saka ndopanowanika mafavors. Ndichisvikawo nemombe yangu vemapepa nawo muchiuya muchitora, ndichisvika obva vanditi ndiye neshamba. Ndasvikawo ikoko tokwasana nawo maoko. Chakaipa chii? Zvina kuipa pamwe tingatowanawo mafavors eDrewmas media kudai. You never know. Makutonzi aiwa takukupai TV station. Ndinovimba neyo mitengo yekutanga matelevision ichaderera kuitira kuti zvitariswe kakuti vanogona basa vapiwe nekugona kwete nehomwe, nekuti homwe haisiri yokugona basa. Ndopamunopedza kuti station inoboha, station inoboha. Nyaya yekuti kadzinonakidza dzacho vanhu vacho makavapfimbika, hamudi kuvapa mukana. Saka whoever is going to be the champion, musati kanganwe kakuti aiwa kune vatori venhau vanotodawo kuenda pamasaisai ipapapa. Iqiniso lizizwele muli eZimbabwe. Ushumba uthena ule nkomo. So nxa oyabe sewinile libuye lizo kwete mombe chete bhuru. Wanzi bhuru. Kana ma-results abuda musakangane kuronda shumba nebhuru. Toda kurona bhuru. Munouya kwandiri anenge awina uya uzotora. Hai ndazogaya because cost yacho inozondiwandira. Anenge awina uya utore bhuru kumba kwangu. Ora zvachinja ima muchaendesi bhuru asawina uya kuzotora. Anoya kuzotora achionopa ndogara. Nekuti ndopanotangira kugadzisa nyika ipapo ukaona ndichirara mutangwena of what Twitter action. Otora action. Ukaona mugwagwa wangu wakashata otora futi action. Nyaya dzotanga ma connections ipapo. Hatidi zvehelicopter. Uye neroad anenge awina uye neroad mukayambukawo mutsimu moyambuka mukaradzi muchazoziva kuti kuna vamwe vanhu varikugara munzvimbo dzakadai so. Ichocho liqiniso muli eZimbabwe. Akari mafaro edu muri eZimbabwe tangotaiwa timbowati kuti ikazuwai. Naizvozvo aiwa manheru zvakare tinenge tichikunzirai chirongwa 6:30 usually tinenge tatopa mhepo tichikupai chirongwa chanhasi asi hachisi chema-elections. Nguva ino ndopata timbotaurawo zvema-elections tichiti aiwa takazviona ruzhinji haruna kuvhota. Ipo pamacomments apa musatyenyi kutukwa nevamwe. Toda kuti mumbotinyorera kuti ndakavhota. Iyo nyika inovakwa nevenhu vayo. Ruzhinji rwakazara kuSouth Africa, ruzhinji ruri kuUK, ruzhinji ruri kuZambia, Malawi. Nokuti mavhota here zviri kufamba sei veduwe. Kana muchida nyika ibuyai. Singakhangela ukuthi ipercentage ekwamanye amazwe. Bese sikhangela le percentage yabantu abakhona eZimbabwe kodwa bengavotanga. Singakubambanisa khonokho. Zvino plazika ndoda kutenda ndisandakangana. Ndoda kutenda bless akatravel all the way from South Africa kuya kuzocasta vote yake. Aiwa
aiwa ndaisazvadza zvangu zvinotendwa izvozvo. Ramba wakadaro. Dai makawanda vakadaro vanhu mukaita 500 vaiva vachikundwa ne2 zvinoita sei? Vanoedza nhamba nekuti ndimi kanyika yacho, nyika ndini newe. Senguva dzese muri eZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Tadiwa Kutama Tona Lisale.